Salibonane, wagwan people. Welcome to Sim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndikipo panapa pandinongwafa my latest. Pandinongwafa zvimwe zvinovhundutsa, zvimwe zvinosekesa, zvimwe zvinokatyamadza. Ndine nyaya ndinayo, ndine imwe video dandikuratidze muone mega, muzvionere mega kuti zvikuitika munyika umu hazvina kumira zvakanaka, hazvina gara zvakanaka ende mahwane vanhu vari kuita vari kuita zvinokatyamadza zvinovhundutsa. Pane mukomana ari kunzi iye anga akaromba ende kuti iye anga akarombera kuti atyiwe uye zvanga akarombera chikorokosa. Saka zvandai kuti panapa da kuratidza video racho, mubva mariona video racho, mubva makomenta pazisapo kuti boy here zviri normal here kuti manokwanisa kurombera chikorokosa, manorombera kuti atyiwe, utyirwei. Pakaipa zvinoshamisa, zvinovhundutsa. Saka chibvemaita sei masangana video racho. Anati wamona kuti zvichitotora zvinhu zvangu zvinokwatika tiri kumabasa nekuromba kwandakaitawo. Kuromba wanga washatirwa ichi chaitika zvizoromba. Kuromba ndaona zvangu zvisingafambi zvakanaka kumabasa vanhu vachigwa chita sei bvanaredza ndinoenda kunoita sei notsvagawo uchi mapowers. Saka sikokutsvagawo mapowers zvikadzi bvisa mari yakanafisa 200 US. Indira mapowers kuti vanhu vasandikuru kubasa kwedu kwatoita sei kanzi mushonga wandiri kupa uka ndewe zvikwambo kuti iwewe paunonge wasvika vanhu vesatita sei vanokuvhunduka. Saka ibva ndatora mushonga uya hanzi kuseni unonga uchitaurira unonzi kudeketera. Unoitaura kuti chikuseni unonga uchitaura kuti kana ndinoda kuti ndite mari zvangu zvifambe mune zvakanaka pasaka anoita sei anokudisturba. Vandati aiwa ndotenda ndatoa zvinezvo hanzi usacheuke zvesho handa kucheuka ndibva masenserese waisacheuka nekuti kuseni ndakamuka kuseni ndinozora kana ndinozora kumeso ndotaura zvandoda kutaura zvinhu zviita sei zviitike ndoenda kubasa ndozvandaita. Ndakangoshandisa kwevhiki vandoda pati munhu yandeza bhodhireka kuti ndezvezvikwama ndati azvinizve handisati ndashandisa vhiki vandoda bhodhireka vandaturuka mbuya hanobvira ndazochibata futi but ndatoona ukurombesa zvikwambo ndabva ndatosiya nazvo. Saka kubva ipapo panguva yose kana ndakaona zvinhu zvandakatozveka kuromba kuti ndizosiya nazvo ndasiya nazvo. Saka ndatombudza zvinhu zvezviyeka zvinongova neni. Saka zvinhu zvatondoshamisa nhasi unowu saka zvinhu zvandakatapa zvinowachi zvinova neni zviro zvangu washambisika ndakuudza ndashambisika wakundiudza kuti saka zvinhu zvandakaita sei ndakasiyaka. Saka hazvina kusezvizvo zvakatogara mandiri. Iwe uri kufungira munina wako? Ichokwadi, ndochokwadi. Ndiye muroyi? Ndochokwadi. Uri kufungira ndodzi dzako? Ndochokwadi. Ndiwe varoyi? Ndochokwadi ichocho. Zvokutoti pandaitova pandatiro munina wangu iweka ndogara chimutema munina wangu iwe. Auradi? Mutema ndopfunga dzandaitova nadzo. Saka manje ona zvako iwe. Apa ndinotenda ishe. Mwanditaidza zvinhu zvanga ndisingaoni. Zvokutoti aini chinhu ndaisaka nemunina wangu zvichona imutema. Saka wakunokumbira regerero kumunina wako? Apa ndinochokwadi zvoti ndinokumbira nomutuku ndakaona makutomutora ndiwe naye kamuningina. Ari kupi? Ari kuMozambique. Mozambique. Ari zvakewo zvakasi zvako zvakakura. Ichokwadi. Wazwa baba. Tinotenda ishe. Ane zvake. Adika. Ichokwadi. Amen. Ane zvani? Zvake. Njani anonzi Rute? Rute ndiwe sisi. Vari kupi? Vakuru vari kuMarondi.